kune dzimwe nyaya so dzekuti ukangodzinzwa dzichitaurwa nevamwe vanhu muma streets adzinakidza dzivaraidze adzinzwisisike but kana pakazosvika isusu ana kuliende dinyaya metizhen ndotanga kuweka nyaya dzedzia kunge mets muri yeZimbabwe ndadzoka nema updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu chivhitivhiti chisina fear kana favor and this one is not a secret kuti patinotanga kutaura nyaya kana mapete anodonha mumadziro so kana uchingotosvika panapa uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU PF kunge zvandinoita inini tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane ende kana ndiri kuda kutaurira nyaya dzawo dzavari kutoita kana ndokutanga ndabata ZANU PF yacho nenzeve kudai so ndobva ndairovera pasi kuiti bra obvozoti zvatanga right iko zvino zvipane nyaya iri kupisa iri kutenderera mastreets izvi nyaya dzichazakanakira nzekuti tinenge takatombozitaura patinenge tichianalyze zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika but nhasi I'm so excited I'm so happy kuti nyaya iyi yangodzoka mudariro zvekuti ini titese tichinyatsobva tangoti aiwaka it's time for vindication because pamwe pacho patinenge tichitaura memuchiti muri kunyeba pamwe muri kuita sei zvakadaro zvife zvakaitika but now zvaakuchiitika vakuchibuda pachena nyaya yandiri kutambira yakamira yakadai so pari kunzi ZANU PF party has tightened screws over affiliates group. The move came after realization that some of these groups are bogus OGs who abuse the name of the party to loot, while some have become instrumental in dividing the party leadership. Affiliates now fall under the SG's office uyo ka Obed Mpofu abango zvidhakwisa kuti right iko zvinezvi zvatiri kuda kuti tingoonesana ngezvekuti ngati kuti uye uchizvita uchijoina uchizvituru zvima affiliates groups is pane zvinhu zvinodiwa but ndisanda kuudza zvinhu zvinodiwa zvacho ndinomuno kuti ndiri faster pa zvinhu zvangu ndinoda kuti pamunyati yangu ndibva tangosanganisa zvinhu kuti bozivo pakunzi kuti unojoina zvinhu izvozvo pane wakumana unofana kusaize zvinhu zvaunofana kunge uri qualified for kureva kuti havachatori havachade zvima affiliates group ndichazozviexplaina zvima affiliates group ipapa but chekutanga ndangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa kuti marangarirwa nasahwira wenyu mukuru weeducation research vaya vanoda kuregisterwa makambani vasina mawork permit kana kuti vasina mawork permit kana kuti mastud permit vangori nemapassport chete batai Owen sahwira wenyu mukuru weeducation research akuita zvinhu izvozvo akukuregistera chinongodiwa chete ipapo ingori passport nekutora nhamba dzake ende avo uende kwaari anokuitira ari kwaari ikoko saka tingoti zvamanje sahwira wenyu mukuru education research in terms of kuvhurirana mabank account usaswera uchivhairwa nevanhu kuti hauna bank account iwe une passport saka contact him on the numbers that are showing on the screen tichidzokera panyaya yedu tinyatsoonesana kuti zvii zviri kuitika panapa pari kutaura kuti zvoni iwewe kuti ujoine application form ndo number 1 zvinodiwa requirements aya ndiri kukupai handiti so requirement number 2 application letter, number 3 resolution to become an affiliate, number 3 constitution, number 4 plan of action, that's number 5 plan of action, 6 list of national executive members with vetted fingerprints, 7 membership database, 8 resolution to allow part to access your database, number 9 that's registration fee but registration fee yanyorwa nepeni saka unongoriza zvinhu zveZANU PF zvinenge zvisina kungorongeka so munobva matoyera kuti ingi yacho iyi yashayikwa here kana kuti kudi unozozvishaya ka unotoona kuti ZANU PF idrama mashura chaiwo right so ndisandaona kuti vana veZimbabwe vari kuti dii panyaya yacho inini pandakaongorora nyaya iyi ndikaitarisa ichitaurika ndakatanga ndaona George Charamba akubuda achitaura kuti anga akatonangana certain group of varakasha achiti vafanira basa rawo rakaisirwa ndiri kudefenda the president is the face of the party but iko zvine zvinavo vabhizi kumhanya nemamwe mabhizi avari kumhanya nawo to be very honest vana vaya vanota vachishandiswa vachinzi varakashi whatever they know nothing about ZANU PF politics, they know nothing about ZANU PF unotoona the way yavanotodefenda ZANU PF yacho inotoratidza kuti havatoiziva because munhu anotoziva ZANU yacho akabva nayo kure ende unotarisa madhara ekare aya vakabva kure neZANU PF havachatotaura zvakanyanya pamusoro peZANU PF vakungoti pamberi neZANU PF vobvunzwa kuti why vanhu vachifanira kuti pamberi neZANU PF vanongoti yakarwa hondo zvatopera hapana kana chimwe chine kuti chiruningana saka apa jealousy raapo nderekuti vafanira vechidiki manjika mabhiza ari kuya ari behind them ndo pari kunzi mabhiza iwayo akangwarisa ari kuda kusvika chinorova chiskilfu chongosvika ngoti pum
vapindira mupati vum akutopinda vatoko kuma structures ikoko vum akutopinda saka varitoona kuti iloophole rinyowani rakapindira patown loophole nyowani rekuti zvoni munhu anokwanisa kungori kana ato president ivo vaitoziva kuti zvinhu zvavo zvavanenge vachiita ndezvechiwo veteran chiwo veteran kuti wakabva kuhondo wakadidididi ndimanhondiwa mucentral committee ndimanhonodidididi vachiramba varimo vachitamba maths dzavo because vanoziva kuti mangwana panorwa madecisions the next thing vanongoti pati yedu ipati yakarwa hondo saka tiri kungoramba tichiisana vanhu vakaita se vakabva kuhondo but zvachinja kwaane rimwe team zvima-affiliates group ndopakunzaiwa mabogas atisi kuda kana kuningina its like vari kuda kungorambidzwa ende vanhu vese vakatarisa who is behind zvema-affiliates group pane the guy anonzi Tungwarara I don't know kuti ari kubvinya zobva nekupi saka kwada kutarisa line up racho manje kuti Tungwarara uchaona kuti rinongonomecha kuti Tungwarara tagwirei pozonzi Chivhayo uri kuzviona ndo team racho ende vakomana vacho vanopolisha ende I still remember Tungwarara achitaura kuti vafana vese vane masocial media nemachinchi uyai kunoku as long as une following uyatoone nefollowing yako tokubhadhara coding nekuti une following vanhu vakaita sei utanga kupusha about president president akazodai president akazodidi tuma groups twese tunenge tuchigadzirwa but manje vafana vacho vayavayaka and chinoitika pfungwa dzavo dzinozoenda dzakunoshanda because panoona kuti ninga ari kupusha anobva arewardwa like unotarisa vafana ana the likes of ana mukungunugwa vari kupiwa tumota vachita sei vachitodididi vafana vetuma-affiliates group ivavo tumota tudobidobi tokuti varambe vachipusha but agenda yanje yakuchinja instead of kuti varambe vachipusha Mnangagwa direct wakunoti uya kuramba chingopusha sei ukinowane mari sei ukinowa nhasi azoenda kuDubai sei ukino this sei ukino that mangwana umboti vaMnangagwa uchichinji but apasina ma-reasons ane musoro ekuti ungatanisoona kuti pari kucompare kudai so kunoti vanhu vari kutohaipa Chivhayo more than anyone else in that political party and some of them are busy hyping kuda tagwirei more than anyone else unozviona the way yavanodefenda munhu kana hanzi apa ma1 but ndopa vakushandisirwa chitororo manje chekuoffice chemuma-offices because ZANU PF kana yakuita zvinhu zvayo to be very honest inokiya madoor to those who know paya pa ZANU PF headquarters endai munotarisa kubasement kwekwe akusvike social media ikoko vanonogara meeting dzavo vachitaura zvavanenge vachitotaura vari ipapo. You understand? If you still remember, go and check the records. Variko wana Jim kunaka vanokutaurira kuti ZANU PF pane musangano unogarwa basement vakambonogara 2008 vakanzi guys defend the revolution. Nechiko defend chete nezvese zvamunokwanisa kunge makatoita endai munodefenda the political party yavo. That's what they do. Zvifana zve-social media zvakauya saka pano zvima-affiliates group vakapinda vachida unobhaizira kunge vari kuda kusapota Mnangagwa vada kubhaizira kunge vada kusapota party ivo vari busy vari kupusha ma-names evamwe vanhu. That's why uri kuona kuti those guys vari kuramba vachiita relevant muma-streets iko zvinezvo. If you go out usvika kuti toda kuisa Mnangagwa apo toisa Chivhayo apo zvonzi let's vote guys tione kuti ndiani wamungatora Chivhayo kana kuti Mnangagwa. Unotoona kuti Mnangagwa anogona kutojyiwa ipapa because ivo vanenge vakuti aiwa Mnangagwa yetu kumusimbisa but haana kana chakambotipa takabvera kudhara tichingotaura nezvake but pakangoya zvanhu zvema-affiliates group izvozvo ndo pakatangira nyaya yese kutoona kuti vakutochinjwa life vakutopiwa mota yekutanga kamota kechi2 kechi3 and vari kupiwa in numbers ndo pari kupisa ipapapa. Saka zvima-affiliates group vari kuda kungovharira ma-businessmen panze and most of them wangonzwa kuti pastors for ED, mahure for ED, mawindi for ED, vendors for ED, ndo tuma-affiliates group twacho twese twanga twakungogadzirwa nevanhu vakasiyana. Saka tumwe twacho ndo twanozidhura tuchibogus. You know, I don't know imimi kana uchinyatsonzisa zvandikukudza vaiva vanhu veZANU PF vatone problem fanika tuma-affiliates umwe akati isusu tiri chakati for ED akatoti vendors for ED haachatodi kudzingwa kana kumanyiswa nekanzuro achatobata usanditouch because ndiri chakati for ED toremember and vanhu vacho kutodyira vanhu mari kunzwa kuti because tiri va-ED tiri vechinchi. That's what they are doing. Saka apa manje zvakunetsana zvega zvakunyandurana zvega ikokoko. So panapa rekedza timbopinda timbotira kuona kuti vana veZimbabwe vacho vari kuti kudii because ndiri kuona kuti right iri kutaura kuti right we are cleaning our party right. Mpofu once a looter always a looter. I'm sure he is 189 registration fee. I told you registration fee yate kunyorwa nepen akomanaka azano haina kurongeka ndo zvandingakwanisa kutaura. All this will come to an end at some point. It has been always the case that phone is the original way of getting affiliation status. Apfana vakupiwa zvikoloi ava. You see, right, which affiliates are those ones? Right, so the ZANU PF name is a looting scheme or what? Murukuzvona. Someone's head is getting big, I see. May they kindly correct the spelling of Pambili to the Pampili.
umwe ari kubvunza izvi pambili vari kuda kuningina. I don't like vanhu vanenge vachiti pamberi neZANU PF handizvidi, because unenge uchiti pamberi rudzi pasingasvikwe panomuramba muchingoti pamberi pechii papa. Munofanira kuti pamberi moendesa nyika mberi, kwete pamberi nemuromo. But ukaona chinhu munhu ari kungotaura chinhu ari kungoziva kuti hazvikwanisike kuti zvinge zvichiitika, saka anongoda kungotaura zvinhu nemuromo. But anyway, muri Zimbabwe I think ivo baba ndinenda totaurisa zvakawanda zvokuti kana ivo dzako dzichishanda mushe uchikwanisa kunzwisisa zvandiri kutaura, uya mucomment section mangu undiudze zvawanzwa, kana kuti undiudze zvauri kufungawo ndobva ndakupindura izvezvo ndisitipo ndisandaenda.